Shuga. Mr. Haro. How are you? Kutapirirwa. Tazvivinga oro taruvinga manjokota. Taruvinga manjokota. Ya, ndiri kuti pane vamwe vakomana vari kushayiwa kuti ko Muchinda uripi nenyaya dzake dzemusic. Saka nhasi ndoda kuvataurira kuti Shuga is still alive and tiri home state pake and murimi. Ndo chimwe chinhu chatidakidza. Tarisai chibage chakechi. Tarisai chibage chakechi. Akaita sentari mune mukicheni asi unoziva uripo kwaite zvakanaka. Anopa vanhu pekurima ngatipo pekurima zvinoreve chii? Aiwa vamwe vanogona kusaziva because Shuga anozikanwa aine ndebvu. Saka ndiri kutika kuti vanatse kuonekwa bhoka chimbobvisa heti tione. Ndingatodai zvangu kuti mbuyi dziri kudai. Okay. Nekuti takazoita imwe staira musoro pane imwe staira. Okay. Because tiri pa 2026. Tabva mu 2025 izvo takamirira 2030 tichidambura mangoma tichikotapirirwa. Exactly. Saka plazani muno ndebvu takambonzi wabichana dzadzika chasamukiba kukura kutazindai zvinge tasira handiti Shuga yedu chaitombotika pakuti taakumboitangidze panyowani. Right. Yeah, right. Zvimwe chete. Ini ndafara nekuona Shuga vachirarama ende utano hwavo vakahusenga. Makahusenga Mr. Shuga. Imimi mafanzi muri Zimbabwe kunyanya imimi futika imimi. Ndimi munoita kuti ndisimbe. Saka uyu akabata gitare ndiani? Undi Musoro Bhangu. Okay. Saka Musoro Bhangu toti di Musoro Bhangu. Junior Express Express. Right. Sakura kuti huchi uri kubigwa iShuga futi iri kubigwa ira. Kubika mangoma. Sorry, there is something is happening here in terms of storage of memory card because tangoitawo zvokungosanganira nawo saka neniwo chitoti gwa Zimbabwe. This is me DJ MK weku Soundproof Records. Vanondiziva nekubika maridhimu. Ininiwo ndiri mujezimani muindustry. Ndiri producer weZimdanzo. Ndimi manjini wemusic. Right. Saka thanks nekugashidzwa kwataitwa na Mr. Shuga ende Mr. Producer musati maenda ndoda kuvaonesa kuti gore nerega ma1 titokugadzira chinhamba chakatonyanyisa zviro zvedu ngezvedu ende tine tunhu twedu cha 2026. Thank you very much.